zvizve mumba hamuna gasi kutaura kwandaita vana vadya musadza rakasara nezuro rakatonhora. Asi baba varipo. Baba vari kushaya dhola rokuti vaise gasi. Asi vari kubva futi uno mugirlfriend izvo ndatonomutora mumba megirlfriend rake. Asi ndinonamatira kuti kana vabereki vacho vekubereka mukadzi vari vapenyu ngavasarege mwana wachiita zvinhu zvakadai so. Zvinopa munyama. Ende munyama achaupa achauwana. Tasvika pakunditorera chipfeko changu chemukati akanochigadzira achigadzira ndobva andisiya ndakadaro. Thank you for tuning in to Zim Newsbeat TV. Kukuchingamidza kwatiri kuita pano paZim Newsbeat TV zita ndinonzi Elizabeth Nyagwena. Sitambobuda takananga kunzvimbo yeBudiro 5 kwatati aiwa rikaitishanyire zvakare mhuri yatakambotaura nayo mazuva kana kuti masvondo apfuura kumba kwamailinda. Tinzwisise kuti iko zvino rubatsiro rwavari kuda kubva patabva rwakamira sei. Nhasi uno tatarumbo rakanaka tasvika tikawanawo baba alinda rikatinzwewo kubva kwavari kuti rubatsiro rwavari kuda kubva kumwana rwakamira sei. Baba makadi kuri sei kuno? Kuri nani zvako? Ndiri kuona sekuti nhasi uno taita rumbo rakanaka tasvika muri pamba. Vari sei mhuri dzese? Aiwa muri iri right. Ari sei Linda? Ari ndanofara. Asi muri kugara sei nemwana? Mwana tiri kugara zvakanaka. Problem hapana, asi dambudziko ndiro randiri kutaura inyedzo ichi zvinomubatsira kuti awane zvinomubatsirawo. Vamwe vana vese vari kuenda kuchikoro? Havasi kuenda because handina mari. Vamwe vanogona kuti sababa vanodi kumboitawo mabhindauko vakadai kuti vana vakwanise kuenda kuchikoro. Vangani vana venyu? Vana vangu ifo ndaimbozamawo kuti dai kwacho kwandiri kushandawo kwacho mari haisi kubuda. Hapana mari. Saka zvinhu zvakatoomawo. Saka zvototi zvotonditenderedzawo brain kuti nditadze kuziva zvekuita. Dzimwe dzenguva pamwe ndo zvingangoita sezvinonzi pamwe unenge wakunetsana nemhuri chichi nenyaya dzokuti unenge usina mari. Pakunetsana nemhuri ipapo baba takatasana nenyaya dzekuti kunetsana nemhuri. Tikutaura kunetsana kwemhuri kwekuti munenge makutadza kugarisana zvakanaka pamba here kana kuti? Aiwa vanenge vachiti uri kumukira uri kuenda kubasa, saka kubasa kwacho uri kuenda kunetei pasina mari. Because unenge usina chaunenge uchiwana. Kubasa kwacho vanenge vachitaura kuti asati ane mari. Tikaitawo mari chakupai. Unenge uchiwanawo mari yekubhadhara rendi yokutengawo chikafu apa neapo. But yekuti uendesa vana kuchikoro yacho ndini kwepasina. Mukuru mwana wenyu ane makore mangani? Ane 16 years. Takatarisa Linda aita kuti tisvike panapa. Sababa ndezvipo zvamuri kukwanisawo kuita sekutaura kwamaita mukati zvinhu zviri kundinetsa. Asi sababawo rubatsiro rwamuri kupawo mwana wenyu rwakamira sei? Ndingozamawo kuendawo kungovatengerawo chikafu nezvinenge zviripo mumba, but asi kunyatsobhalansa because mari hapana. Toziva kuti dzimwe hama dzinogona kupindirawo kana zvinhu zvichinge zvaoma. Ukama hwenyu mimi nehama dzekumudzimai wenyu wakamira sei? Uye ukama hwenyuwo nekwamabva imimi kwamakazvarwa vavasi kukwanisawo here kubatsirana nemi padambudziko raminaro? Zvinoitika vanhu shuvira vanenge vanayo but kushayiwa ndokunowanika. Asi munotombozama zve? Ndotombozama. Asi ukama hwenyu wakamira sei? Ukama uri right. Ukama uri boy, hapana dambudziko apa. Takatarisa vana vese 4 munogara navo pamba here panapa? Kuno kunze 2. Vamwe vari kumusha kwambuya 2. Zvino vari kumusha kwambuya muri kumbopota here muchinovaona kumba? Pari zvino izvi handisati ndaenda because nyaya yemari ndo yandisina. Ndikawana mari izvezvi ndoda kutoendawo. Takatarisa zvakare kuti vana vanoda support kubva kuna baba. Takatarisa ivava vari kumusha vamuri kuti haiko zvino mari asandaiwana. Makapedzera kuenda unoona uri? Last year.
pari unhare munombotaura henyu navo here vana? Ya ndombotaura navo sezvo pari zvino ndisina hangu foni. Ndomuzwa mai vachaita kuti hava nori bo. I think ndofunga patakambouya takasvika kanzi baba havapo vane nguva vasipo. Zviri kufamba sei? Ya unenge uchitsvagawo kurarama mumabasa matitiri bhozi dzimwe nguva unobudawo uchienda kuawe. Saka aweko unenge uri unoitwa mazoriko. Saka toti semunhu asina nharembozha muzokwanise kuudza mudzimai kuti aiwa nhasi handisi kudzoka togona kuzodzoka kana masvondo anotevera. Ndichifona ndichitaura. But semunhu wanenge achidawo zvanenge achidawo kuti sekubasa kwandiri kuenda kwacho kuti ndiwane mari yekuti vabatsire. Dzimwe dzenguva dzacho ndinenge ndisinawo asi ndikawana nditomuudza kuti no pandawana ndaapapo kukwanisika kubatsirikawo. Kana ndisina kuwana wandira kuti handakuwana. Zvoitondorwadzawo. Bozi mari yacho ndo panenge pasina. Bozi anenge achikupa mari yacho anenge achitaura kuti handisandaiwana. Takatarisa baba nyaya dzekuti kana kuti kurarama kwevanhurume nevanhukadzi kunenge kuchinetsa zvichienderana nekuti pamba panenge pasina mari. Tingati here mhirizhonga idzodzo dzinokonzereswa nekuti pamba hapana mari kana kuti baba vazoenda vaita nguva vari kubasa vachiti aiwa handina mari. Toti here zvoitwa sei kuti pagadziriswe kunzi vanhurume vakwanise kutaura nemadzimai avo kuti aiwa iko zvino kubasa hakuna mari, vanhukadziwo vachinzwisisa kuti vanhurume chokwadi iko zvino hakuna basa. Chinozoita kuti vanhukadzi nevanhurume vachadze kunzwanana panhau dzekuti handina mari iko zvino chii? Izvozvo vangu handizokwanisi kuti ndicharenje kana kuti ndotarise imba yasomeone, but ndeichitaura zviri mangu zvichienderana nekubasa kwandinoshanda. Hakuna masi bozi toitawo zvekutengesa mapuranga. Bozi mogona kugara kana 2 weeks musina kutengesa napuranga 1 asi mari muchida. Dzimwe dzenguva munotoona kuti zveshuwa panapa zvinhu zvine zvakaoma kumba mhuri inenge ichidawo mari. Saka zvinhu zvine zvitondivhiringidzawo asi hauzopererwo semurume. Zvinongorwadzawo asi unenge uchitozamawo kuti apa unenge wawanawo pachipa pamhuri yangu yokwanisa kuti kuraramawo. Kunga tichitaurawo namama vakatipa udivire kuti aiwa chimwezve chaigona kundinetsa ndechekuti mari dzimwe dzaibatsirwa mwana dzaigona kupinda mufoni mababa. Zvaifamba sei? Maizovaudza here mama kuti iko zvino pane $10 yabva kwakati yapinda kuti ibatsire mwana? Ndofunga izvozvozvo. Mari yakapedzera mari yatakapedzera kuwana panapa funga $10 takaiburitsa last year but 1 takatoibutsa takatenga chikafu tikapiwa $40 nemapamba emwana ikabatsirawo mumumba zvaibatsirwa. Ndofunga chida kutarisa mari yakapinda mufoni mangu mulaini mangu haidarike $140 mari iyoyo ndichibatanidza ne$40 yandikutoona ndikapiwa keshi haidarike $140. Mari yakauya ichinzi kubatsira mwana haidarike $140. Mama asi maizovaudza here kuti mari iyi ndo yapinda chete? Vanenge vachitoiona bozi mari ndotofonerwa ndotovaudza kuti mari ndatofonerwa nemunhu akati atumira mari akati. Dzimwe dzenguva pamwe pacho asina chitupa changu change chakarasika ndaitoshandisa foni yemusikana uyu ndaitotumirwa mari yacho yekutanga yacho chaicho yakatumirwa musikana uyu apapo akatoitora akauya nayo. Yechi2 yacho ndopakatumirwa $10 ndopazitumirwa $40 nemapamba emwana. Ndofunga newheelchair neprema ndofunga otherwise ndo zvinhu zvakatumirwa panarinda. Hapana dzimwe mari dzaizombopinda? Hapana mari imwe yakapinda mufoni mangu. Hapana mari yakambopinda mufoni mangu. Ndofunga zvinozoita kuti vanhukadzi vazotanga kufungidzira kuti zvichidawo baba vanenge vakuitawo zvimwe nemari idzodzo inyaya dzekuti maybe munenge musiri kugarisana zvakanaka. Ukama hwenyu mimi nemudzimai wenyu wakamira sei? Ukama bho uri right hauna mboshati. Uri right but nyaya yekuti mumba mimi musina chikafu anenge akutsvagawo kuti imi muri kumukira
hamusi kuuya something sei ini chipo mareasons kuti aiwa kwandiri kudaiso ndiri kudaiso iye anotaura una varungu vacho achitomudza kuti aiwa pane zvinhu zvakaoma kana zvaita zvakanaka uchaona achiyanichi achiyani mari ndifungewo hasha dzaanenge anadzo munhu anenge ada kurarama umbo ndafarira pakuti ukama hwedu hwakanakisa usingaiti pandoda kudzoka ndipapo pekuti ukama hwakanakisa chinoita kuti mudzimai afungidzire kuti ndofunga baba vane magemu 1-2 avari kuita chii aizvagara munhu wese murume anozviita ndotozvitaura munhu wese agara anozviita misikanzwa here misikanzwa munomboita here misikanzwa kunzwa kwiri ucha kuti mama vafungidzire kuti zvichida tiri kuti tiri kutsvaga rubatsiro rwomwana asi baba vanogona kunge vakutora mari vachidai hapana hapana wenye kuti saka mumba munenge musina chinhu tozongoti zvichida mama unozongofungidzirawo handizvozvo hapana musikanzwa asi takatarisa iyoyo mari yamataroti i140 yakapinda ndiri kuyeuka mama izvezvi kana simcard racho munokwanisa here kuvapa vachionawo vachishandisawo vachiasesa kuti chokwadi baba vari kutaura zviro kwazvo handina dambudziko nazvo bo zvinhu zvinochitira mwana wangu ndakana puresha nazvo zvinhu zvatonaka tichitasa zvakare baba panhau dzekuti vana vanodawo kuziva kuti sei tisiri kuenda kuchikoro zvinhu zviri kufamba sei se16 years uyu munokwanisa here kutsanangurirawo vana kana mbogara nawo pasi muchaudza kuti aiwa iko zvino zvinhu zvakaoma apa neapa neapa nditozitoziva kuti mwana ane 16 years anenge akutofunga kudarika vadiki kwaari ava nalinda vanenge vasati kuziva kuti zvinhu zviri kunetsa papi nepapi ndotone shure kutoti ndikawana mari kwandandiriko kumamazoisa ndototoendawo mumusha kwavo ndototoendawo mumusha kwavari zvinoti vese havasi kutoenda kuchikoro kuenda vanenge vachienda but maendero acho ndeyayo kuti unoenda uchidzingwa uchienda uchidzingwa bcause panenge pasina mari yeschool fees mataura imimi baba mukati varume vese vanoita misikanzwa zviriko muvarume vese zvekuti varume vanogona kungodai vachidai vakadzi vanozofungidzira kuti aiwa pane zviri kuitika mudzimai wenyu anogona kunge aine fungidziro yanenge achiita kuti baba kandifunga 2 weeks dzavari kuita idzi vasipo vachinditi mapuranga haana kutengwa chakati chazodai mashoko amukade kuudza mudzimai wenyu zvichida ndamugarisa apa kuti aiwa mama pandenge ndichiti handipo paipai ndinge ndiri kwakati zvichida mukwanise kuvaudza kamazodzoka kuti ndanga ndiri kubasa ndo zvandiri kutaura kuti murume wese indoda kutaura zveinini hongu ndogona kuzviita but imba yangu ndenichikoshesa but kana wabato munguziva mukadzi asvika muchiri kana wabato nozvonetsa hakuna munhu anonzi munhu aite zvemagirlfriend munhu anotoita asi mudzimai wako unenge uchimuda uchimuda koungarambe munhu yako saka tiringoedza kuti makazongoitoka musikanzwa ndizvozvo saka mama vakungotorawo ipapo kuti aiwa baba vakaita musikanzwa zvichidawo mari yemwana wangu iri kuenda kupi ikoko aiwa apa kana pari panyaya dzemari yemwana hameno kana yakapinda sezvo laini iri zvezvi zvandisandarivhurisa kana mune yakapindawo handichovhurisa vanotoona mameseji aiwa kana kuri kuti pane munhu akabatsira panyaya yemwana izvezvo handiiti mistake iyoyo aiwa handiiti izvozvo handitori mari yemwana wangu ndichiita zvisane basa rese ende handiishandise mari usina kumuratidza meseji kuti shamwari mune mari yapindawo izvo handikanganisa ndotomuudza mhuri yenyu munoida sekutaura kwamuri kuita kuti aiwa ndingaita hangu musikanzwa asi mhuri yangu ndinoida mama uyai apa takatarisa mama kutaura kuri kuita baba vari kuti zvichidawo inyaya dzekuti kutsamwa kunenge kwakaita madzimai kuite sevanoti vanenge vaita sevafuratira mhuri asi vari kuti aiwa ndine ndiri kubasa pese paipa munenge muchinditsvaga kuti ndiri kupi ndingangoti hangu nditsigirewo zvishoma zvachona zvavari kutaura baba ndofunga vanotaura sokuti vari kutaura sokudaro hazvinakidzi kana uri wese mudzimai uchiitirwa zvinhu zvakafanana nezvizvi
akasi kekutanga ndofunga pamba ipapo ndakaenda ndikanovatora. Nhasi zvakare ndanovatora makuseni pamba ipapo. Ndaomerwa kuti sezvo makanditaura kuti tiri kuuya sekuti mumashure meso mutaitaura pafoni muchiti tiri kuda baba unge vange varipo. Ende ndopaakatanga kundifonera achinditi ndiri kuuya. But netime dzamakazoti tachinja ndikati zvaizvozvi kuti ndimufonera haana foni. Ndobva ndafona bheki kubasa kwake. Ndokumbirawo kutaura naRobson Simwanza zvikanzi Robson wamuri kutaura aenda kumba. Ndobva ndarara manheru muchangobva unifona na7. Ndobva ndarara ndichita pamwe kuda achauya kusvika kwachena. Ndobva ndatomuka makuseni ndikati zvina pa ndichaita sei munhu haasi kuoneka. Ndobva ndapinda murodhi. Ndobva ndaenda kumba. Ndaenda kumba kwegirlfriend rake ndanosvika ndikanoka. Ende ndazvibata ende ndasina maitiro anga ndichiita. Ndobva ndanosvika ndokunoka dho ndobva abuda akatofuga zambia yake. Ndikati no ndauyo ndiri kudawo Robson Simwanza pano. Kanzi alright aripo here zvikanzi aripo. Ndikandomukumbirawo. Ndobva atora nguva 30 minutes asina kubuda. Ndikati no sha ndaramba ndichinoka dho. Ndikati ndavinga iwewe ndiwandavinga kuti tipedze nyaya dzedu dzatinadzo. Buda hako tiende kumba. Ndobva atora nguva asina kubuda. Ndikati nangu handisuda kuta noise panapa. Ende handikwanisa kuti ndite noise asi ndiri kuda iwewe. Iye ndopaadaira mukadzi uyaya kuti musaite zvenoise panapa. Ndikati fokoro man wakuda kundikoniwa kana uchindiudza zvinhu zvakafanira. Ndikuda murume wangu wakavharira pai mumba. Abva abuda. Ndobva ndamuti takura bhegi rako. Ndobva atakura bhegi rake ndobva tauya kumba. Tauya kumba asvika agara pamubhedha panobva atanga ndobva nditi yatitaurirane. Ndikati no zvaizvozvo handisi kukwanisa kunge ndichitaura newe nyaya. Ndiri munhu akatsamwa. Ndobva atanga kuti iwewe unotuka mukadzi wangu kuti iwewe uri girlfriend. Harisi girlfriend mudzimai wangu. Ndikati iwewe mudzimai wako asi kwandiri hauna wanga wakabuda pachena kundiudza kuti ndine mudzimai. Ende zveshuwa haana mbobvirwa akataura kuti inini ndaane mudzimai wechitu. Ndakangoita zvokungofungira kusvika ndazvibatanidza kusvika zvaizvozvi zvine zvazviri. Munhu wokuti angatongoita mwedzi wese asipo. Kana afunga kana kuti seizvozvi zvaanga akufona noti anga kuzoti inini kuredhiyo ndiri kudiwa. Ndopaanga akufona achiita sei kana akaita zvaanenge achiita ndiko ini hangu pazvaizvozvi ndakatoti ini handimutsvagi. Ende chinchazoita ndiende kumba kwegirlfriend iroro inyaya yekuti manga muchimuda munhu asina foni. Ndopandasvika ndikanonoka ndikamubuditsa kusvika ndauya naye nhasi. Ende zvaari kutaura muri kuzvinzwa. Zviri kunzwa nemhuri yeZimbabwe kuti murume uyu zvaari kutaura ari kutaura mashoko but munhu ari kujamba haasi kubuda zvinhu zvake zviri straight. Munhu ita zvinhu zvako zviri straight nokuti iwewe wakakwanisa kuzviita. Saka zvimiririre pane zvese. Ende ndinorwadziwa nemashoko aari kubuditsa nezvaari kundiita. Ndakatarisa. Ende asvika pakunditaurira kuti iwe unotaura girlfriend rangu, unotaura mukadzi wangu kuti igirlfriend sei uchibuditsa mazwi akadaro. Ende ndasvika pakurwadziwa ndanchikorobha nchiita zvanoti akagara pamubhedha ndamudira mvura yandakorobhesa. Izvozvo kumubhedha kukunyoro. Ndamudira ndikati iwewe usanditoronga sasikama. Ende kana ukanditarisa kanditore semunhu ndakakuberekera vana kwete zvako zvauri kuita izvozvo. Ende atotora kuti ende ndichazotokudzokera ezvino zvaizvozvi svika usanditsvage. Ende uchaona zvauchaona. Ndakuona kuti ndiana achatsvaga mumwe. Noti iwewe unogona kuzondishandisira mushonga kana kuti iwewe unoenda kuchechi. Saka ndoda kutangira ipapo inini ndichafamba. Ndikati no inini ndichaudza hama dzangu kuti kana mukaona zvaitika pamutumbo wanga na something ndikafa makasununguka kunondisa pamukova wavo unoti wavo. Ende handivigwe nekuda kuta baba vari kundishungurudza. Akanditora ndine 16 years ndichigara naye. Iye aine 18 years. But zvaizvozvi zvimunhu handisandukira zvimwe zvoti kana kuti ndizvibatanidze kana kuti kuda kwemutumbo womwana wandinaye waari kundishorera kusvika paizvozvo here handizivi. Ndiri kurwadziwa nezvaari kundiita. Ende ndiri kutorwadziwa zvakanyanyisa. Ende ndinostreseka zvototadza kuchengeta mwana wangu andinayo nababa. Asi tombori munhu akandinakira zvaizvozvi. Asi pakareswa ndepapi naye baba? Pakareswa ndepapi? Because chida kubatsira mwana uyu.
nyamutora sekubatira mwana makutopinda maninga angu asiri zvomanotanga kutaura mwana uyu ndiye anoita kuti zvinhu zvibude pachena nekuti imi mukavigira nekuti mama vari kurwadziwa nezviri kuitika. hausi kutovachengeta vana hasi kutochengeta izvozvi ubva mwedzi watopera haana kana upfu kana izvozvi mumba kutora kwandikutoita hamuna kana gasi auya kubva makusendeka ndichindipoka hangu dhora regasi ari kutotichedzera kuti handina asi ari kubuda mumba megirlfriend. Munonzwawo sei imi muri munhu womukadzi kana kuti kutaura kwandiri kuita mhuri yezimbabwe yakateerera mukadzi ari kuita zvinhu zvakafanana izvo ende pamusoro paizvozvo mukadzi waari kugara naye mimba yaisi yake uyu munhu uyu akangoita iye kuti mukadzi yanga akapinda mumereji nemumwe murume anga akapinda mumereji nemumwe murume apinda mumereji nemumwe murume ndobva abuda saka ishasha ndobva yati izvoni ini ndokwanisa kuchengeta iwewe nevana vako nedumbu rako abva atanga kugara ipapo nokuti murume yakangobuda ndobva angosiya zvinhu zvese zvakangodaro ndobva aenda saka ishasha ndobva yangosvika ndobva yangogarawo sokuti munhu anoda zviri nyore ende line iroro raari kutaura ka ilaini rakapinda ikokeshi rine mari zvoti kana rikasechwa kuikoneti rinotori nemari but mari yandangunge ndakaiona ende ndopa zvakatangira kusvika vagara ende mukadzi girlfriend akakatoriticha kuruudza zvese zvokutaura nokuti kana ukamusvikira anotonga munhu ari soft but zvinhu zvavari kuita zvakakura handikwanisa hangu kunge ndichizvitaura ende handikwanisa kunge ndichisvika papo nokuti zvazvinoita ndikaramba ndakatoita face to face naye ka ndinosvika pakubatikana kuzvitadza kuzvidzora kuita something paari but handisi kuda izvozvo ende nhasi ndatokuendera kuti ndanchida iye kuti tipedze nyaya dzedu ndosaka mandiona ndasvika pamba ipapo. Asi chinhu chandoda kunamatira iye mukadzi akaberekwa kana vabereki vake vakateerera nyange vakandinzwa ndichitaura mwana wawo aputsa imba yangu ende ndinoti rugare kwaari aramba arimo mumba imomo ndinomunamatira mablessings pese paari nezvaaita nababa ende baba vasvika pakundudza kuti inini newewe zvako zvapera ndikati no ngazvitogara zvakadaro itongogarako wakadaro ini hangu zvaizvo ndinomira nevana vangu ende kana ndatozoonawo munhu anoda kundiriritira nevana vangu achandiriritira ndine vana vangu iwewo kana wakwanisa minoti rudo harumanikidzirwe ende munhu haaomeredzwe kuti iwewe ita zvandiri kuda inini iye asingadi. Saka akasununga iri bhegi randatora iri ibhegi rake raarongedza rehembe dzake dzakasara kunuku so kuti tikapedza interview yedu munhu achabuda wongoti nya kana kuti sematorero andamuita pamba ipapo vazhinji vacho wabva waziva situation iripo saka anogona kutama anogona kudii zviri kwaari saka zvaizvozvo akutorongedza kutoenda ini ndosara hangu ndega asi chinhu chandoda kutaura pamhuri yezimbabwe pano pamba pandiri kugara handichakwanisa kunga ndichigara kuti chimiro chine munhu yandizoti nemudzimai wake vachandifungirei nokuti inini vari kundifungira kuti kugara kwandakaita ndiri kubata mushonga ndiri kuenda kumachechi kumutorera nzimbu uchandikuwadzisa nokuti iwo uri kutsvaga muteuro yekuti ndikuware but iye munhu akandikuwadza zvinhu zvokuti ndakuzvitaura pajekerero kuti vanhu vazive kuti varume vanouraya dzimwe dzenguva ende ndaitemba naye ndichiti mumwe wangu but rudo rwakapera kare akasvika pakunditorera chipfeko changu chemukati akanochigadzira achigadzira ndobva handisiya ndakadaro ndobva abuda ende kumashure kwese kuti ainetsana achitaura kuti uchanditsvaga ende mazwi ndainetseka kumabatanidza kuti kusei munhu ari kunditaura kuti uchanditsvaga nei but mukufamba unosangana nezvakasiyana siyana nokuti kana ukafamba unogona kusangana nemunhu anokuudza zvauri wozozvibatanidza kuti kusei zvadai wozobatanidza futi kuti pai saka pakadai saka iye akatora kuti sekuti nhasi abatanidza futi muromo we autaura kuti iwewo kana nyange ukaita zvaunoita asi uchazonditsvaga ari kuziva zvaakaita pamutumbo wangu. Nyaya yese kunetsana kwenyu baba ndavanzwa chita mhuri yangu iri kugara zvakanaka kunetsana kwakazotanga sei kuti muzotanga kuti hamuchataudzana muchagare mese zvakanaka chii chiri kunyatsonetsa? Ndingangoti kubva iye paita girlfriend rake kubva December ndofunga nii ndakasumuka ndikaenda kumusha nemhuri takabuda makusemza 24
tikatoenda kumusha. Iye akati ndichatevera, haana kukwanisa kutevera. Akazofona mangwana, no ndashaya mari kubasa ndakundikana. But kubasa akapiwa mari yaakatitumira. Zvozvo ndaitira sero ndabuda nevana nemhuri. Akatumira $40 pamari yaakapiwa yese kubasa. Imwe yese ndobva ati mari haina kubuda. Ndichidzoka kubva kumusha kwachona. Ndakasvika pasina kana chikafu kana chimumba chirota hana unge ndawana mari. Ndobva tatangira ipapo. So kuti kugara kwese ndaingogara ndichingoshimikirira kuti imba yangu zvichaita but no. Zvinhu zvakaoma hatirambe but izvi zviri serious nokuti munhu ane imwe marriage. Saka ikoko ndokwaakuwandira. Ende kana kumuona kwacho kunoko haatooneki. Antooneka paita something saizvozvi zvuda kuti pane ndamutsvaga kuti uya. Ende futi atozotondundudza rafu yekuti unonditsvagirei. Wadi kutsvaga boyfriend yako yakumiririra kunge ndiye baba wevana ivavo. Inini ukundidii ndiri kwandiri. Murume munhu ndiye muridzi wemhuri but ari kundidaira zvinhu zvakafanana izvozvo. Ende pamwe pachona anenge achitopa kana kuti girlfriend rakantoriudza kuti izvozvi mufonere uti zvakati nezvakati. Saka ndakazomukata ndikati iwe usandifonere. Usafone pafoni pangu, gara ikoko ingaone murume ndakakupa. Wakambondiona kumba kwako? Wakambona ndichikutsvaga pafoni? Handikutsvagi. Saka iwe unosei uchinakidzwa nokutaura mashoko asingaite kwandiri. Ndisiye ndakadaro. Ende nezuro ndofunga hameni kuti akabva kubasa kwake kunopamba atova nemwedzi wese asingasvike kuno kumba. Wakutokwana kumba hamuna kana chikafu hamuna kana chii. Akabva kubasa anongosvika ikoko ogara. Alright, anotora kuti mhuri yangu ndinoida. Kana achida mhuri yake anoisiya yakaomerwa sezvizvi. Alright, wandisiyira nemutumbo womwana waye. Ndiani anondida kana mwana waye akaita zvaakaita izvi kuti ndishande? Hapana. Munhu wese anenge achingobvunza kuti alright, muri kuda basa? Ko mwana uyu tinomuita sei? Imhosva kuoneka futi tichikushandisai mwana waye akakugaririrai. Nokuti mwana anoda rudo rwamai. Ko baba vari kupi? Hauzogona hako kupfuchunura zvimwe kune munhuwo zvakawo usinei naye uri kungotsvaga basa. Unongozongoti baba vacho haavapo. Atichakutsvagai. Zvinongopera zvakadaro. Baba vachona kuti vafungewo kuti vana vangu vanodya haazvifungi. Izvozvi zvemumba hamuna gasi kutaura kwandaita vana vadya musadza rakasara nezuro rakatonhora. Asi baba varipo. Baba vari kushaya dhola rokuti vaise gasi. Asi vari kubva futi uno mugirlfriend. Izvo ndatonomutora mumba megirlfriend rake. Asi ndinonamatira kuti kana vabereki vacho vekubereka mukadzi vari vapenyu ngavasarege mwana wachiita zvinhu zvakadai so. Zvinopa munyama. Ende munyama achauwana. Nokuti andirwadzisa kusvika pokupedzisira. Dai anga ari munhu mukadzi akakwana chiyane situation yandine mwana yanga asingafanira kuita zvinhu zvakafanana izvozvo. Ende handifariri kuputsa dzimba dzangu mwana. Nyangwe ini ndikaita musingu pano pandiri panapa. Chekutanga ndanga ndaongorora munhu wangu kuti haana imwe mhuriri. But munhu ane mhuri anooneka hanetsi kubata. Unozvionera wega kuti baba. Hapana. But inini ndakashinga kunomuratidza mutumbo wevana ndikamuratidza vana vangu vandinawo. Asi ari kungoramba akashinga naizvozvo. Ende ndiri kutambura. Dai kuti ndiri kuguta handaimbomutsvagi. Ndoti ndinoziva kuti rudo runopera. Tese takakubvawo. Ende hataiziva ndo zvatichasvika ndo zvachapesera zviri. Asi zvatopera. Saka izvozvo zvinopera. Ndozviziva kuti zvinopera. Asi baba vachafa vachitambura muupenyu hwavo. Ende chinhu chinonzi kuchengetwa nemwana kana kuti inini ndinzi ndachengeta mubereki wangu ka. Anenge akandibatawo zvakanaka ndichikura. Ende kana ndikasvikawo pane chakanaka ndinonzwa mwoyo wangu unotanga kufunga mubereki wangu. But kana mubereki achikubata nekuseri kweruoko, ndofunga hapana mwana angade kuchengeta mubereki wake asina kumuchengeta. Zvinhu zvinorwadza. Ende tino vamwe vanhu vakabatwa sekudaro ende kana akasvika panguva yomubereki wake akaomerwa hakwanisa kumubatsira. Unotambura uine vana unga usina. Asi izvozvi uyu mukadzi uyu hatombomuchengeti uyu kana akanzi arwara. Haazvizivi. Asi akatoperera. Nemimba isiri yake. Akatoperera ipapo. Kutosiya mhuri mutumbi 4 kuenda kunovharirwa mumba. Ndarwadziwa kusvika pokupedzisira. Ende zvaizvozvi ndiri kutoda kutogara ndega. Handisoda kutogara naye. Ndikaramba ndino munhu wamunonzwa kuti auraya munhu ka. Hakuna munhu akazvarwa ari imhondi. But zvaunoitirwa nguva iyoyo zvinokutadza kuti uzvibate unotora chinhu chinongokwadza munhu akangofa. Zvinozopera wamujere kuti ko ndambozviita seiko zvanga tichiwirirana wani. Asi moyo zvaunoitirwa nguva iyoyo ndo zvinokupa uta mhondi panguva iyoyo. Saka akasununguka kuti nyangwe tikapedza zvatapedza kana zvine pane zvinodawo iye anouya
woita zvinhu zvake asi handifunga kuti achawanika futi zvaizvozvizvo. Ndichangoita zvinhu zvangu ndichizvimirira kusvika ndapedza. Ende zvinoda iye kana kuti kurwara kwemwana kana kuti kwaita sei ndichatsvaga hama dzake kana vasino kuuya ndizvozvo. Haisi mhosva. Andirwadzisa kusvika pakupedzisira. Ende ndoda kuti vabate chisvinu mumba mavo, vaite chisvinu mumba mavo. Ini hangu nenhamo yangu ndosara ndakadaro. Vatange life chicho. Azondipa kupfuchunura zvimwe zvinhu zvanga ndisingafaniri kuningina nokuda kwekurwadziwa. Ndamutora mugirlfriend makuseni. Pamusoro pezvo munhu unoita mwedzi usingaoneka navana vako, uri kuti vari kudya uri kusiya zvinhu zvakaoma. Ndiri kuriritirwa nehama dzangu mupedze izvo zvotora kuti nehama dzako uri kutonditonga. Ndakutonga papi? Uri kusvika mombo uri kuona mhuri yako yakataridzika. Saka unoda kuitwa zvakaita sei? Vana vari kumusha kwahatozivi kana kuvachengeta kana kutumira chikafu, hakuna kana mafuta ekuzora. Saka uri kuti uri baba pai. Pedze izvozvo uri kuenda kugirlfriend. Achatambura mukadzi uyu but kwekupedzera kwacho hapana. Kuti baba havagona kuchengeta munhu. Hapana. Asi ari kuzvitonga akangwara kuti anoziva. But ndichamupa mukana kuti asare nababa. Saka mwana toita sei? Tochengeta sei mwana? Since mimi vabereki muri kuratidza sekuti maakuda kuparadza marriage yacho, mwana anozochengeteka sei? Nini hangu chinhu chandongochemera hangu muri yeZimbabwe ndifunga zvinhu chituko chese chiri kuoneka. Ende zviri kudiwa zvimwe zvachona zvinhu zvakangooma kuti haukwanisi kunge uchiomeredza zvinhu zvisiri kuita. Nokuti baba inini hansiri ndakabuda mumarriage ndiyo vaona kuti hazisi kuita. Saka anenge achida kundibatsira hangatadzondibetsera nokuti ini ndasara ndawana. Ane rudo anongoratidza rudo rwake kutangira ipapo kuendera mberi. Uyo nezvaaita kana nyangwe akabuda nyangwe akaita sei ndiye asarudzira nzira yake yega. Haugone kudzoreredza munhu kuti dzoka iye asiri kuda. Saka inini hazvinditaziva kuti mwana wangu abatsirwe naanoda. Hazvinditaziva kuti mwana wangu aendere mberi noupenyu naanoda. Inini mwana wangu handakuramba. Ndinaye. Saka anenge aida kundibatsira anongondibatsira zvakadaro. Handiona kuti pane chinonditaziva kuti anenge achida kundibetsera andibetsere pane dambudziko iro. Ritori dambudziko randikatotakura. Risingaturike kana kuti asi munhu akandibatsira ndokwanisa kunyaradzwa mwoyo wangu kuti izvozvi mwana wangu abatsirika nezvakadai ndotenda pane zviripo. Zvino pamwe zvinganditire zviri nani. Dani nezvandinazvo izvo. Ndisandaenda kuna baba ndanzobaba vachiti kubasa mari hadzisi kubuda zvakanaka kuti ndikwanise kunge ndichiuya nechikafu sekutaura kwamaita kuti mba hamuna chekudya. Vari kuti hanzi kubasa hakuna chiri kubuda. Saizvozvizvi vanotaura kuti kubasa hakuna chiri kubuda but pamashura pamunhu akapiwa mari $50 akadzoka akafona ndine $50 but mari iyoyo haakwanisi kunge achisvika naye yese nyangwe iri shoma. Haakwanisi kunge mari iyo ichiuya mumaoko mangu kuti ona ndapiwa mari iyi ndiyandapiwa haakwanisi izvozvo. Inotobviswa yosara yashoma yengonzi iwo uchitenga zvirimo mumba maime mustorina kana pekutangira haikwani. Unogona kuzongoti arege nditenge hufu kana mafuta nesoti zvakakosha. But panenge pasitorina kana sipo kana chii chekuti ushandise hapana zvapera zvakadaro. Akapiwa futi pashoma ipapa haakwanisi kuuya napo paapiwa pachona. Anobvisa. Munhu akawandirwa nehutsotsi. Haasi munhu ari straight anokwanisa kutaura chokwadi. Anotokukata. Ukada kuti wona mari yacho zvairi. Yeye ndazotenga. Ipapa pakatero ndatenga skushu yemwana but haina kuuya. Mari yacho haibudi. Kana pamwe pachona kubasa kwacho vanenge vakutomunyima mari chinokuona kuti tikamupa ari kuenda kugirlfriend. Nokuti basa racho raari ithrough inini. Saka zvabatsirei. Ende kana nyango vakateerana sikurongo angazofara kuti iye vamupe mari kuti aende naye kugirlfriend. Mwana waye achitambura. Nokuti kumupa mari kuti chengeta mwana muzukuru muri pamwe chete. But iye ari kuzvitadza ende atoona kuti zvino andite girlfriend rangu ndoraatoona raakuisa pamusoro. Asi nekurwadziwa haibudi. Ndakuudza. Haibudi. Ende unofa uchitambura. Nokuti ndiye nchigunun'una. Ende uchatambura kudarika izvi. Zvacho zvauri kufunga iwewe kuti upenyu hwangu uchanditambanukira hapana.
saka ndozvamuri kungoona ende munhu ari stubborn asi munhu uyoyo kuti anoda kuzvininipisa kana pamhosva dzake dzese dzaakaita idzi ndofunga kubva December kusvika pesa mana ndakangonyarara ndichimuridha kuona kuti uyu munhu anondipa kuita zvimwe zvinhu zvakashata ende ndinozogona kudona nestress muno mumba hama dzangu kana kuti vanhu vasingazozivi kuti chii chakaitika kuti zvisvike pakudai ende hazvibudi saka zviri nani kungozvibuditsa zvaizvo zvibve zvangopera mumwoyo mangu ndoziva kuti zvabuda ende munhu ari stubborn yekuti anotokushoropodza pamberi pevamwe vanhu mamwe madzimai akafanana newe munhu anotomira kutonyatsokukuudza 1 saka unoti uri kuenda wapi nemunhu akadaro ende izvo zvimwe mudzimai wozviradundu ndazviwanira kunyepa kwake matambudziko ende kunyeperana munhu asingagoni kutaura chokwadi ende kugara kutobereka vana 4 kutoshinga ende akandiitisa futi ndisingazive ndisati ndakura ndoenda semunhu ndakapinda mumwana ndiri mwana mudiki nekuda kwokufirwa ende futi angara achitora kuti inini ndakatotadza chii chakaita kuti tiwanane ndikati izvozvo ndimwari anga azviita asi mwari kana wangosvika zvaizvozvi zvavasvika pakuzviparadza kuti ngazvingoparara zvazvo nyangwe ndikasara hamwe nevana vangu hapana kana chakashata iwo ungozviitira life yako ini ndozviitira yangu saka hatigarei takadaro usanyanyorwadziwa hako ndasvika pakumupindura izvozvo noti munhu ari kuzvitora anozvitora unga hameno kuti chii kana kuti nyangwe akasvika panguva yekuudzwa haateereri ende kana ukada kumuonesa hasi munhu anoteerera zvaunotaura zvaanoda iye ndo zvaanoita saka unoendepi nemunhu akadaro unoitei kutouya anenge aita toona kuti saizvozvizvi kana watomboti ndaona munhu anochengeta mwana anenge achitoda mari yacho iyoyo kuti ndipe mari iyoyo ndikutoida ende uko anenge akatoudzana kuti mira ari kuita zvinhu zvakasi pane paachaona mari chete ndichatonoitora ndomunyengetedza zvinokunyepa zvaizvozvo kunyepa hakuna chichabuda kana akuri kushanda achatanga iye zveziya rake ende kana riri basa rinoda kuti ripere atange kutsvaga zvake negirlfriend rake vaite zvinhu zvavo inini wondisiya ndakadaro kana ndichitambura ndichatangira ipapo ende kana ndichitambura futi ndicharamba ndichidzokorera kuredhiyo koko ende ndichabuda futi kasingaperi ndichingotaura kuti vedu wendaomerwa ende handishayi anondibatsira ende handishayi anoda kundibetsera ndinotomuwana sekuti mumashure ndakatobetserwa kana dai panga ndiri ndega mari idzodzo dzisina kukanganisika pamwe izvo ndingadai ndiri pane ndine something yekuti kana mwana wangu akati anoda chakati ndichingotenderedza ndichingoita zvandiri kuita handizodzokeri futi ndichiti vedu wezvandiomera zvakadai kana ndichichema nyaya yechikafu pamwe ndingazotochema pamwewo pekutiwo panenge pachidiwa rubatsiro rwakati kuti kwete zvechikafu hakuna munhu akuti kana akatenderedza angatadza kutenga chikafu chiri kudiwa mumba saka iye ari kuzviona nga munhu akangwara stereke ende vakangwara vanhu vari kuzvita vakangwara inini ndindakapusa asi hakunyepa ukanyeperwa manje nekunetsana kwamuri kuita muchiri safe here kugara kwenyu nevana hazvisitombori safe kwandiri nenyaya yekuti pfungwa dzaanofunga inini handichadzizivi kuti achandifungire ende kana pamwe pacho mukanona ndakatsva ndakabhomberwa mumba ndiye hakuna mumwe munhu angaite izvozvo ende kana mukanona ndakafa ndisingazikane ndiye ende mutumbi wangu ngauende kumba kwavo kwete pamwe pano kumba kwavo noti munhu wokuti handichamunzwisisi ende munhu autoratidza kuti nini nyangwe nevana vacho hasisina basa nawo saka uchamudii munhu akadaro uchamuita sei ngaaende kugirlfriend rake vatangire ipapo asi nini panapa ndichabva kana ndabva ndokuudzai pandakagara pandiri ndofona nhamba ndinadzo ndokuudzai ndabva paye pakadai ndiri pakati kana tafunga kuita zvimwe zvinhu munonditsvaga munondiona pakati ndozvandichaita noti panapa hazvichaiti zvatoramba tamboshingirirawo kuti titaure nababa manje vabuda tichazive kuti vaendepi dai tanzwawo divi ravo tanzwawo kuti vanoti kudii tochiita sei way forward pamwana ndo pakakosha kuti tizive kuti mwana wacho tomuchengetesa sei tochengeta sei vanhu voita sei vobata baba here vobata mai here sinzi vese vari vaviri havasi kukwanisa kuti vawirirane pakuchengeta mwana asi sekuziva kwamunoita kana nhamo kana kuti dambudziko richinge rawira mumwe wedu semhuri yeZimbabwe
tinobatsirana kuti tichengete vana havana chavakatadza, vana havana mhosho. Chinongodiwa kuti tikwanise kubatsirana zvakare kuchengetana nemwana Linda sekuziva kwamunoita kuti ndiye aita kuti tisvike pano, nekuti mwana akazvarwa asina maoko nemakumbo, chiitiko chinosuvisa. Asi tamboedzawo kuzama kunzwawo kuna baba kubva kuna amai kuti zviri kumbonyatsofamba sei kuti tizosvike patiri pano. Vari kutaura kuti vane vana vatatu, vamwe vasiri kuenda kuchikoro, vanodawo rubatsiro rwenyu kuti vakwanise kuenda kuchikoro. Namba dzavo ndo dziri kubuda pazasapo kune avo vakasununguka kuti vakwanise kubatsira nemhuri iyi. Chairai nhare panhamba dziri kubuda pazasi apo. Tobatsirana naamai kuti mwana upenyu wake uenderere mberi, vana vakwanisewo kuenda kuchikoro, variritirwe nemi sezvamuri kuona kuti zvinhu zviri kunetsa mativi ose. Tizosangana zvakare pamamwe maprograms Zita. Ndinonzi Elizabeth Nyagyo, tichiti chisarai. Thank you for tuning into Zim News Beat TV.